fasting yama 10 days haina kubva kuna Mwari, yakarongwa navanhu. Saka hatigoni kudhisikasa zvakarongwa navanhu, tozvibatanidza nezvakataurwa naMwari. Kuzvinyima zvokudya, kuzvinyima zvekudya kunoda kuti tirangarire kuti tikaverenga bhuku yavakorinte vechipiri chapter 11 tinoona Pauro achitaura kuti takatambudzika zvikuru pavhangeri, akataura zvakare zvekuzvinyima zvekudya, zvichireva kuti principally kuzvinyima zvekudya hakuna kuipa, ndokunge vanhu vatumwa naMweya Mutsvene kuti vazviite. Shoko rinoti hatigone kunyengetera sezvatakafanira, asi Mweya amene anotinyengeterera nekugomera kusingatsanangurike ndiye anoziva the will of God. Romans chapter 8 verse 26 ne 27. So nhau dzekuzvinyima dziri connected nekunyengetera. Haugone kungoronga kuti ndafunga kunyengetera, ndafunga kuzvinyima. Unofanira kusundwa naMweya Mutsvene. Saka kana uine Mweya Mutsvene unenge wakaponeswa, haugone kuve neMweya Mutsvene usina kuponeswa. Uye kuti uponeswe unenge wanzwa vhangeri yechokwadi, zvichireva kuti haugone kuwana kuponeswa kwechokwadi uchiparidzirwa nhema, nekuti chinoponesa ivhangeri ndokunge riri rechokwadi vhangeri racho. Ukaparidzirwa vhangeri yakatsauka, wakafanana nemunhu apiwa chitambi nevanhu vasingazivikanwe neMinistry of Transport. Kunyange chirata chacho chikafanana zvakadii nedhiski rinopuwa kuVID, unenge uine fake driver's license. Kunyange chikatonyorwa neingi yakafanana, chiri kukondemwa isource kwete product. Saka haugone kutsanya kana kunyengetera kana kunamata chaikuti ngatitsinzinge tinamata. Mwari hadi kunamatwa, kunyengeterwa kwaari nevasina kuponeswa, nevasinganamati. Asi pane nhau yandingade kuverenga, vhesi iyi ndakamboidzidzisa gore rakapera. Iyo ivhesi yakanaka zvikuru, ndiyo vhesi inopedza nharo dzese dzekutsanya. Zvekuti kana wanga usati wainzwa, chitoinzwa izvezvi. Ndinofunga kuti vari kuita ma 10 days vakainzwa iyoyi vanotendeukawo. Isaiah 58 verse 1. Nhau dzese dzinotongwa nemagwaro kwete nekufunga kwavanhu. Cry aloud, spare not, lift up thy voice like a trumpet, and show my people their transgression, and the house of Jacob their sins. Isaiah aiudzwa naMwari zvikanzi shedzera kwazvo, usazorore, udza imba yaJakobho kudarika kwayo. At a time when the church wants to hear pronouncements of amity and tranquility, providence and security, God is instructing his servant to speak against the nation on account of their evil doings. Yet they seek me daily and delight to know my ways, as a nation that did righteousness and forsook not the ordinance of their God. They ask of me the ordinances of justice. They take delight in approaching to God. Why have we fasted, they say, and thou seest not? Mwari haasi kuona seiko isu takazvinyima zvekudya, tatsanyireiko Mwari akasadaira? Wherefore have we afflicted our soul, and thou takest no knowledge? Anzi tazvivhiringa, tazvikuvadza, tatambura zvikuru tiri mugomo, tikafa nenzara. Mwari haasi kumbozvitarisa kana. Anzi saka takatsanyirei, takazvitambudzirei, zvikanzi Mwari haasi kuda kuzvinzwa. Behold, in the day of your fast, you find pleasure
and exact all your labors. Behold, you fast for strife and debate, and to smite with the fist of wickedness. You shall not fast as you do this day, to make your voice to be heard on high. Is it such a fast that I have chosen? Ndiko kuzvinyima here kwandakasanangura? Ndiko kuzvinyima here kwandakarayira kuti muite? Ndiko here mazvinyimiro ezvekudya andakarayira kuti muzvinyime zvekudya nawo? A day for a man to afflict his soul. Is it to bow down his head as a bulrush, and to spread sackcloth and ashes under him? Wilt thou call this a fast, and an acceptable day to the Lord? Is not this the fast that I have chosen? Aya ndiwo mazvinyimiro zvekudya andakarayira, to loose the bands of wickedness, to undo the heavy burdens, and to let the oppressed go free, and that to break every yoke. Anzi kutsanya kwechokwadi, kusunungura vakasungwa, kuti vese vakatapwa vaende zvavo vakasununguka, uye kuti mupe vane nzara zvekudya nekupfekedza vakashama zvekupfeka. Kana madaro munenge matsanya. Is it not to deal thy bread to the hungry, and that thou bring the poor that are cast out to thy house? When thou seest the naked, that thou cover him, and that thou hide not thyself from thine own flesh? Kana wadaro unenge watsanya, ukaona ane nzara ukampa zvekudya, ukaona akashama umpa zvekupfeka, ukaona akasungwa umusunungura, ukaona akabopwa umuboponora. Anzi ndo kuzvinyima zvekudya kwandakarayira, kwete kuti munonorara mugomo nenzara, muchirimbinyuka muchirara muchiita kunge mucharumwa nenyoka, makasungirira mari yeche ichiri muakaunti yamunhu waMwari. Vanhu vachitambura mulokesheni, vachitenga motikari dze200,000 nemari dzechirikadzi dzavakatenga nadzo, tengesa madomasi pamusika, moti tikuita ma10 days, muri mbavha. Mwari ati handinzwe minamato yakadaro. Saka kutsanya kudi, kutsanya kudi, kutsanya kuswera nenzara. Wodzima foni, munhu ari kutsvaga mari yake nechikwereti chawakatora, uri pamutsanyo wakadzima foni. Ndokutsanya kwachiko. Anditiri kuita basa rokutengesa mafoni akafa paZimex apa. Wakatsanya uchitengesa foni yakafa. Uri kutsanya kunani? Ausiriwo mutsanyo wadikani. Nawo yakanga ichiitwa pakutsanya yaive nzira yekurovedzera nyama, kuti nyama irege kukukunda pakuchiva nekusateerera kwayo. Nyama iyi yakagara iri mambara, imbwa yaunofanira kuisa tambo. Chigara uchingoiti gara pasi, sit down, sit down. Uchifamba zo inotanga inovhovha zvaunochati kunyama yangu inodarirei. Saka kuti uzvinyime zvekudya uri kuranga nyama yako. Saka kutsanya manje zvakwakaita, uyaiva nomukoma. Kutsanya zvakwakaita, mukuona mukoma wangu apa, vanoenda mukoma kurira woti ndikuita 3 days and 3 nights. Vari kutora nyama iyi woenda nayo kugomo, onoti kunyama handiri kuona mfana kuti munhu ane uviri huri mari, ane mweya ane nyama. Chakaponeswa mweya uri mukati, nyama haina kuponeswa. Nyama haidi mudenga, yakato ndimambara unogara naye. Aiwazve ndikutokutaura itinayo toiziya. Otogara chikwetu sadaro kani kuweka wakuradzika. Zvino tikadaro here zitakaponeswa. Ndo zvaunofanira kuswera uchiita nenyama yako. But nekuti haiteerere unozoita, uri kuona mufana kuti nezuro wakavhovha futi, mari muzuro wakazvika. Zvandakakuita, ndakuita 3 days uine nzara.
ndichida kukudzidzisa kuti paipa ndinotosadaro paipa pota uchita sei uchiteerera. Saka unoita 3 days uchinyima chekudya, ende kana wainyima chekudya nyama inoparara. Ukatsanya kana 2 days 2 nights padzinondopera unewa kuita unguda kudya mombe, unodya mombe ukaipedza nzara inokufurira kuti kana 5 kg dzehupfu unodzidya ukadzipedza. Nyama inoparara nenzara zvekuti unenge uchadya munhu achifamba patinenge yaremba manje. Ndeunowa kunzwisisa kadzikatende tinonyengetera unofamba zvichara zvichara zvese zvokunzi Jimmy Blanco zvinombopera nenzara. But mutsanyo manje zvawakaita ukanyima chekudya kunyama panguva yawakanyima chekudya, bhozi zvakaitika pakutsanya ndezvekuti uyu munhu wekunze uyu akakura kusvika waakutonzi baba nhingi mukoma nhingi. Munhu ari mukati anga akafa. Paunoponeswa munhu ari mukati anobva aberekwa kutsva. Saka une mucheche ari mukati woita murume mukuru ari kunze. Murume mukuru ari kunze ndimambara, haadi Mwari, haateereri Mwari. Asi mucheche ari mukati ndiye akafirwa naJesu paKalvari kuti aendeswe kudenga. Saka mucheche haagone kutaurira murume mukuru zvekuita. Saka pauri kuzvinyima zvekudya uri kuda kuti uyu ambomira kukura uchikudza mucheche ari mukati. Saka ukazvinyima zvekudya uri kunyima chekudya ari kunze. But sabotage iyoyo inozoda kuti ari mukati anga achidya, kuti uyu paanenge asingadyi ari mukati anenge achida sei achikura. Ukarega kudya kunze orega kudya futi mukati hausi kudzaya uri paagadzira itodya zvako. Zvokuti mutsanyo wese unofanira kunge uchinzwa shoko through and through, uchifidha ari mukati wekunze ari panzara. Ukarega kudya kunze ukarega kudya mukati haisi fasting, inongori sabotage yawaitira nyama yako. But hausiriwo mutsanyo manjewo itraining yaunenge uchijima, waenda kujimu nemunhu wemweya kuti ugone kukunda wenyama ari kunze. Mutsanyo unozotanga kana wapedza kuti ndaakubreka fast yangu. Wanga uchitraina munhu wemukati kuti asimbe, wekunze asingadye. Training iyoyo hainzi yabudirira paunopedza kutraina. Every training inozoda mechi. Saka paunenge uchikwira bhazi kudzoka kubva kungoma kuri uchiti ndapedza mutsanyo, unenge watanga mutsanyo manje. Wakuda kuona kuti zviya zvandanga ndichidzidzisa nyama yangu kunyarara nekudzikama zvakabudirira here. Ndopaona kuti uchipinda mutaundi so unoona rimwe bhebhi raunenge uchiti hai rakabatana here. Wobva watota kuona musikana uyu akamira sei, watokundwa. Zvokuti training yakoka haina zvaibatsira. Wozonge uchitraina nyama kuti idzikame, yatadza kudzikama 20 minutes after fasting yapera. Unenge watoti ndakairi kutseka. Saka mutsanyo chaiwo kugona kuti even sadza ririmo mudumbu woudza nyama yako kuti azviite, zvekuti unogona kutsanya uchidya uchinyima nyama zvainoda pese painoti kunga zvibhakira ukande woti kunyepa ikoko handichaita izvozvo. Paunda kunyepa unzi uri kupi, uri kwamakoni wonyepa kuti andatopa nhingi pa St. Martin's paSunningdale kuti aiwa mukoma inini handisati ndapinda mutambo ndanga ndakuti tinoonana na1 but 1 dzakwana ndichiri kwamakoni. Kana muda kuenda motoenda zvenyu ndiregererei, kwete kumisa mukoma vachiti waakusvika iwe uri kupi ndo mutsanyo chaiwo chaiwo. But wese ari kuita ma 10 days chabata musi wechi11 ndopari chaurotaka kana wanga wakatsanya kati chabata utari vasati vakuti wanga wakatsanya ndobata kana wapedza ndobati chaona mutsanyo wako. Kana ukakuti kana wapedza hauna kutsanya wanga wakungovira kudya, wanga uri paleave, wanga kuenda kuoff. Saka mutsanyo hauchinje pfungwa yaMwari. Haugona kuti ukafa nenzara Mwari kuti ari kudei. Because takatadzidziswa kakuzaija ndokwandakakurira. Tainzi kana uine zvauri kunyatsoda kuti Mwari akupe
enda unonyatsopruvha kuti uri serious nekutsanya. Matendezi amuri kuita isu tayapfuura, taitodzigenga remitsanyo. Isu taitsanya kusvikira pastor tichiregerai. Tapedza tonoita udhururani kuchokocho. Mbereka achichema newe, iwe wapedza 30 madhenzi. Ndopataita hawi mutsanya hausi kubatsira. Wazinaitobaita kumutsanyoka, ndonoti Mwari imbondigadzirai huru hwako. Huru hwako hausiraiti. Kutozvinyima kawo. Kuda kuti mukaona ndazvinyima, munondiita bho. Wazinaifara zvibhakera. Ndandisingapedze svondo, ndisina kuita zvibhakera. Saka ndaigara ndichingorowana navanhu. Kusvikira magistrate azonditi taakukupa 5 years. Tosuspendwa. Ukangozviita futi, unobva waenda 2 years uri mukati. Hauchabhadhara faini dzekurwa vanhu. Undururani hwanga huripo, but ndichita sezvavo. Ndichitaya. Maonaita aya tayaita matatu pasvondo. Zvisina pastor mukati sevakomana veyuthi. Taingodzana kuti ngatimbonorovani. Totokwira mugomo todzoka kuse. Kati ipapo ndichienda kuchikoro, ndabva mugomo. Ndarara ndichinyengetera ndaenda kuchikoro kana kurara. Auchinje character yako mutsanyo kana usina kubatanidzwa neshoko raMwari. Because uri kunyima zvekudya kunyama, but munhu wemukati haasimbe nekunyima zvekudya uyu. Iyewo kumukati anofanira kudya. Ukanyima zvekudya nyama, feed wemukati. Zvekuti ukadzidza zvakanaka, unogona kutofeed wemukati, even uyo achidyawo. Ukatokura, ukanzwa shoko raMwari ndopaunoona character yako yakuitwa right. Wakunzwisisa. And character ine nyaya. Character chaiyo ine nyaya. Tine vanhu vanonzi they are great and mighty men of God. But vane character dzine maburi asingaiti. Ticharuona kupi rudzi rwavanhu vanotya Mwari. Usafunge kuti kupfeka suti inopenya ndokururama ka. Mune zvikukutu zvinoitwa musuti inopenya imo. Zvekuti ukadoka so vanenge vaedzerwa. Kana usinganzwe shoko raMwari, you will never change your character. Ndochini chekutanga chaunotanga kuona kuti ndaakunzwa shoko rechokwadi. Unowana more, unokura in the fear of God in your life. Unotanga kuzvinzwa mauri, handingadai ndakaponeswa, handingaite izvi ndakaponeswa, ndinozvidza nyasha dzaMwari ndikadai. Uchizvidzora so, unonzwa shoko richikudzora. Saka kurega kudya chekudya usina shoko rechokwadi, wakafanana nemusungu ari mujeri ari kuti handichada kudya chikafu nekuti ndakapiwa 20 years. Dzinongokwana kana kuti dzinotozotadza kukwana wafa nenzara. Hauburidzwe nekuti waita hunger strike uri mujeri. Unoona kutobhurwa kusvikira wadya, warowa, unozodya nekurowa. Unodya uchichidya uchinzi unoda kuramba chekudya, unoda kutofira panapa. Saka vanhu havasi kutsanya vari kuita hunger strike. Because if you have not met the true gospel, don't bother yourself by praying. God doesn't listen to you. God doesn't listen to sinners' prayers. Unofanira kutanga watopuwa Jesu so anoti ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Hakuna anouya kuna Baba asine kwandiri. Kuti uende kuna Baba unototanga wasvika nepana Jesu. Saka ukada kuenda kuna Baba usina kusvika pana Jesu, it's a futile effort. Hakuna anoenda kuna Mwari asati asvika pana Jesu. Saka unouya sei pana Jesu neshoko raMwari rechokwadi, rechokwadi. Not any other gospel. Wava muna Jesu ndopa unogona kuti Baba vari kudenga, Mwari oti uri mwana wangu nekuti ndiri kuona ropa remwanakomana wangu mauri. You can't say prayers if you are not saved. Neither can you fast if you are not saved. You may be going to church, but that doesn't make you a child of God. Kupinda mchechi kwakafanana kupinda mbaraki, hakukuite mzoja.
unonzisiya chitupa apa uri musivhiriye uende udzoke uchitora usangopinda maofisi ese mfano panziro womunhu pano teedzaka rodhaka unopinda maofisi wodzoka panapa nyorera rugara kupi mfano haugona tokapinda mukambe masoja wototi ndipewo bhareta rako ndo zvakafanana nekujoina chechi hazvikuite mwana waMwari but vazhinji vanoti ndinoenda kuchechi saka ndinonamana zvakasiyana ichechi here yaunopinda chimwe chinhu futi ichocho unodaro uchiti unopinda chechi ka iwe uri mupanda wezvinyawa